Semamvuka wena nja. Maswele Andale emsebenzini puta. Maswele se officer. Maswele. Kaswele. Mruwe tobatsireni mruwedo. Vacation. December vibes. Ndizwana nezituka. Aiwa akuti siyamothi siya. Oh, konjime. Wena supervisor. Manje tine urombo. Kochi. Musikuda kuonekwa panapa. Officer. Serious, musikudiwa panapa. Diplomat muhlambidza nasi. Hayi, awusi mtemo wangu ngori mtemo. Serious, hanzi musapinde, amusuda kuonekwa. Hanzi kumba kwenyu ndo kwakazara COVID yes. Saka nokona totizadza COVID wonke politics amakutitira izi. But nema the makuti dza politics manje nasi. But imba mune mchizvitira vamwe mune mchiti mira bululu. Mune mchiti mimi mune mchiti vamwe muri kuvhara marwadzi muchita seuko. Politics adzizoni manje. No hadzisa iri ha. Makurwadziwa nhasa. Atora officer. Atora. Tengi baba. Shai piano sa. Nokumbira wakamubuda. Wena bamba. Hayi, don't worry bebeta. Politics adzidi. Wena ndifuni imali yako man bulula ndifuni man. Hey, get out. Baba mfazi Hey, wami. get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Sek man. Get out. Nabasa netumari twenyu, mnofuko ndebasa na twenyu. Sek. Nabasa netumari twenyu, mnofuko. Ibi, mabana huku ndo kumba kwenyu kumumenda kupi. Kumba kwenyu nde huku. Unakizwa mchitira wamwe kana makuzoitirwa manje muzi.